Papa Isabel zviri kudekadza zviri kufamba here zviri kufamba mukoma KB ko tingaoneko munyika yakasununguka kudai taurai zvenyu zimu 846 tichingofadaya ticharamba tichifadaya kulya magunans tigofadaya po rikiti vo pana zviri kupisa renhasi ndine nyaya yamhuri yeZimbabwe inorwadza nokusuwisa takambotaura nyaya yekuti panapa izibheta timbotsvaga vanopa zvitamba pamwe chete netsamba dzokuti maprofita nagodobori vashande nevanhu chikonzero vanhu vanenge vachitambudzika munyika umu vachiudza vanhu nhema ivo vanhu vachitofa nyaya iripo mukoma KB ndeyekuti ndakataura nyaya inezuro yekuti kuchitungwiza kunonzi kwachinhanga uko kune vana vaviri vawira mumvura kukazoita mumwe munhu akatizvo vana vapenyu akashevedzwa kanisika kangasani kakabva uchinoi akasvika achiti panodirwa raisi mazaizai plus ende munotenga mombe nhema mozoenda kwamambo moziisa sabhuku kuti pazoitwa zvakati asi kune mumwe akazoti sasekuru apa muri kunzwa nhema manyepo vanhu vakatofa izvezvi wani atobuda apanze apa musoro pemvura mutumbi umuri kuchirungooneka musoro uri kure asi izvo zvona ngokutengeswa mombe asina kutanga nasi izvi zvakamboitika zvinogara zvichiitika vanhu vachinyeberana vamwe vachinofira mvura vachijorodhana vamwe vachinotiswa singatauri pati Baba Isabel nezuro kana ndisingakanganisi makataura kuti hama ndo dzakati aiwa kako mapurisa vanga vauya kuti wapinde mumvura chimbomirai chimboita chivanhu yezvo nasi umakati pakatononoka vanokanganisika vari mumvura vana vakatofa mushure mekuenda kuti vakomana vaviri vakasvika vakapa mvura apa vachibva vada kuita sei vaine musikana mumwe chete vakomana vaviri nemusikana mumwe chete vachinzi isu toda kutiwina tiri mumvura iwe uchichitora video saka musikana akasara ari kunze vakomana vachitiwina wani pakaita sekunzi akuda kupera simba umwe akati ndibatsire mumwe mukubatsirana imomo vese nematambudziko baba zvakaoma saka izvezvi vanhu vaenda kuseni kunoko vakaona mutumbi watowapo vazukuru kwasabhuku vamwe vatibona sabhuku kuti vasvika ipapo vachibva vatofonera vabereki kuti vabereki chiuyai mutore mapurisa vana vaive vakatofa umwe atiwe pamusoro izvezvi maprofita neng'anga onai zvinhu zvechokwadi zvakatorwa Simon Mutavi musaite maziso enyama ndine nyaya mukoma KB nyaya yandiri kutaura panapa iyi yakaitika mukati menzvimbo yekumasvingo kumasvingo kwandiri kutaura kumhuri yeZimbabwe nyaya iyi yakaitika kumasvingo kwachivi sabhuku ziwa chief chipinde panga pane rufu muna December avigwa kudaro asati avigwa vanhu pakuita munamato paya coffin rakaiswa pamusoro pemabhenchi riri pamusoro rakafukidzwa jira kuti aiwa takuenda nemutumbi ngatiite munamato varume vakamira uku vamwe vamuri vakamira uku nevakadzi pakuita munamato apa vanhu vese vanotsinzinya ndizi vanhu vakatsinzinya kudaro pakazosara one akasvinura anga achitora vhidhiyo romunamato achitora vhidhiyo pakangoita mumwe akangonokora vhu pasi pekofini ndobva choka ndobvaisa muomwe so pakuzizwa nyara dzengo zvinozvi ndopataka kubuda vhidhiyo ko guys munhu uyu akanokora ivhu uyu kuchiko chiri kuitika izvi saka vhidhiyo racho tinaro futi saka yari kuti ini ndainhonga foni yangu yafona but Zimbabwe muchazionera kuti painhongwa foni here kana kuti paitorwa ivhu zvandinotaura zvepaCCTV haafanionekwa zvinhu kunhongwa kwefoni yose yayo ndozoita nyaya mukoma KB nyaya iya yandakataura yekuti izvo vana vatorerwa munda achinzi izvo hamuna nhaka nokuti muri vanasikana yakaitika kwasabhuku Thomas Mazuru ishe Muroyi ndakwanisa kutaura nasabhuku kuti sabhuku kondaipi kutaurwa nevana iyi vana vari kuchema zvikanzi vabereki vavo iyo hanzvadzi yangu vakatouyawo vachirwara vakati tipopo kugara ndobva ndavapa pokugara saka apa kugara daro vabereki vacho vakafa inzwa kuti gore ripi KB 1996 saka vabereki vafa akupa vanhu pamba ipapo chinonzi kupa chii Zimbabwe kana wapa mubereki vana vacho havana mvumo here yekugara ipapo saka vabereki kana vafa vana ngavatambure ende vafa kudaro vari vapenyu kudaro ndo vanga vane zita
nokutera ipapo chinodzikupa chichi kuti munzwe zvakawanda rambai makabata pachimuti vanenge vachida kusvisa nyaya kuna Bhoshongora unobatika sei icho kwa dembo ya Zimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 zvikaiva zvakanaka muchaiona secho yakazara nezvipfeko zvemukati mushure memwe murume abatwa apaza pane imwe imba akanzi muteverei kunopinda mamako akaramana mukadzi achibvonikwa muine secho yakazara nezvipfeko zvemukati mataiti machichi zviri zvemadzimai nhasi ndinovhurirwa mberi kwaSubbo ichi chimuti ibheshirafu iyoyi maiwe ibheshirafu iyi Bishop Bridge 4 minutes past 10 ndopafika nthawe pali manjeri lekezani kati pitipidze nkati machirongwa Bhoshongora segment part 1 apana chitindo panoda chitindo apana chitindo Joshua apana chitindo panoda chitindo apana chitindo Joshua apana chitindo panoda chitindo apana chitindo Joshua po rikiti bu paka karoi sekare pulo mani selector paka karoi sekare mati chakukaroi chiri kutitani chekukaroi muri yeZimbabwe chandikataura chiri kuna rimwe purazi ringati benzimbe karoi mushure mekuti pane murume akaroora mukadzi wekutanga akaroora wepiri akaroora wetatu kusvika pane wechishanu but kuroora kwakaitwa nemurume wese ahana mukadzi waigara neko nguva imwe chete ende pakakadzi vashanu vese apa kwakaita mwana mumwe chete uyo ari grade 3 ari mwanasikana wasikagara naye anogara nevabereki murume wachigara pamba purazi apa anogara ari mumwe chete agara ari mumwe chete kudaro ane mimwe mishi yakatomuputsika yekutozika nembiri kuti murume ava babava ava si ende vakadzi vanhu vanokombisa kunyange vasiri vevanhu asi vanoita zvekutamba nevanhu badzi havana vavanogara naye kunyange akadzoka akauya pamba anodarikira zvakazoitika ndezvekuti kune mwe murume atori nemukadzi wake anotonamata anoenda kukereke amai vanozikanwa vachienda kukereke ende nemurume wavo havana zvipomera kunyange mukati mevillage hapana iziva chipomero chaitikwa namai right zvakaitika ndezvekuti murume uyu akawanikwa kuenda kubasa kwaakaenda mukati menzimba kusima nheru achienda usiku achizuka mangwana makuseni aenda usiku uyu murume uyu akanga atombotamba namai ava zvokuratidza kuti vanga vanhu vakudanana but vanga vasati vamboita cheupombwe kana kumbopinda panguva yekuti vari kuenda kunofara zuva rakaenda murume uyu ndo zuva rakagara pasi vakawirana kuti ndo nguva kai ko iwo baba ava vaienda kunight shift vaishanda basa rei vaita singa vanhu vanoita mapiecework okay kuti kana vakawana basa sezvo papurazi apa rimwe basa ravanoita vakawana basa vaikavhira zvokuti kana iri nguva yekuti vanogona kukavhira basa usiku vanogona kuenda okay vachibva vaenda kubasa iri but vaidzoka mangwana kuseni vachibva kuseni pavakabuda manheru mukadzi uyu akabva vaya kuzotorwa nemurume uya wembiri yekutora madzimai uya chikomba chiya ndo vachatora so amai vakabva vaenda ku outside broadcasting ndo kwavainotifenyura vari musi uyu vachibva vaenda ikoko muri yeZimbabwe vachibva vaita mangwana makuseni murume achidzoka pamba vane vana vaviri vana vese vasati vakuenda kuchikoro murume achidzoka pamba ari kuona pane vana chete amai avapo vanobvunza vana patamuka tanguona mai vabudisaka papo onekwa vaita sei kwavaenda murume achagara 7 8 9 munhu achaonekwe vakufona foni yemukadzi yange yasiyiwa mumba yange irimo mumba akaenda asina foni zvadaro Zimbabwe vanhu aida kune vamwe vakuru machemeni munzvimbo inini nguva inenge yati wandei handisi kuona mudzimai wangu machemeni anoti kuchiri kuseni ngatimbomirai kunosvika kupa pasi 12 pasi 1 so murume uyu vanhu vachitsvaga mukadzi vakati mukadzi kana musingamuoni nhasiwo zvakare Bhosho hatina kumbomuona chikomba chiya china mboonekwa chiyachiya zvaita sei kuti tichashaya mudzimai wenyu tobva chashaiwa nemurume uyu ngatiite sei ngatiende tinoita sei tibvunze vari kusvika kumba kwekwe vari kuona kiye murume uyu iri panze murume uyu anga nekasaira kake kekuti kana akavharira mumba ane shamwari yake yaitamba nayo asi yake iyoyo ine mukadzi ine mbiri yekutamba makasa stereki panzvimbo ipapo naiye wanotamba aitora ki yokiwa nekunze fesi wake ndiaita nemakii mukasvika pamba maita hapu but anenge ari mukati nenyaya yekuti maona ki yakarembera zvadaro vanhu vakatombosvika chitareva kuti mukomana ari guru akaitora mukadzi aitora zvinhu ari mukati saka zvakaitika ndezvekuti murume uyu kumapasti 4 kuseni ndo pakanzwa kuti pane zvakuitika pavari mushure mekutamba vakuda kuronga nyaya yekuti mukadzi aite sei achidzokera handitika because munzvimbo imwe chete papurazi
vakatanga kunzwa kufambiwa kwakavanzika. Mukadzi anga kutorumwa achiti kafamba vorumwa ndobva afonera bhururu akati shamari ndine mudzimai kuno kubati zviri kuitika kuno kuma1. Saka mukadzi ari kutoshedzera nyaya yekutoti handitokwanisi kubuda kuenda nezvataita izvi, nokuti kana zvataita izvi zvikanotanga kunoita kumberi unozoramba ndabva pauya. Uye achibva ngonyara akati imbomira timboona but mukadzi handisi kubudisa ende mukadzi haasi kutoramba kutobuda. Ndobva wambonyarara wambotese mangwana pese panga pachitsvagwa nyaya yepekunzi mai havasi kuonekwa murume havasi kuonekwa. Shamwari iye yaitoziva paifamba vanhu vachitaura nyaya yekuti toita sei titangire papi, iye aitoripowo. Voita sei? Saka masikati machena akatozomonzvenga akavavigira chikafu varipo ipapo. So zvazoitika ndezvekuti izvo manje vanhu vatenderera vatsvaga vaita sei zuva ravira. Mukomana uyu achienda ipapo akabva tongoti pana paisusu hapana zvimwe zvekuzviita bororo. Nyaya iripo ndeyekuti iwewe kuti ubude pachena uchienda kumuridzi womukadzi uchinotaura naye muripo 2 unogona kuurawa. Saka zvotoda kuti panapa ndezvekuti sezvo vabereki vemurume uyu ane mukadzi wawatora uyu vachigarawo pano papurasi apa, toda kuti kana amanheru iwe utongoenda kwababa vachona wosvika wotovaudza kuti baba ndo nyaya iripo manga muchitsvaga muroora wenyu but ndinenge ndine ndinende muroora wenyu. Baba vakasvikirwa vari iwo havakwanisi kushedza mwana wavo vega vachashedzawo nevamwe vanhu voungana. Zvinoita kuti mhosva iyi kana iri mhosva kana kuri kuripa kana pane zvinozoitika zvinoitika but uri mupenyu pakunonanga muridzi womukadzi muripo 2 zvinobuda paari hatizvisivi. Ndizvozvo vanhu vatorara past 8 past 9 manheru avo vachibva vaenda muchinde shamwari yeye kufamba nemakizi kana uyo akavharawe ndo yakanotungamira akati baba zviri kupi ende akabve ngataura achiti nhasi vanhu munovaona chete so munhu aida kurasika tuye ari kuziva nyaya right. Achibva aenda akanonoka zvikanzi kumuroora woendera sei tamuwana tuyo ari pano apa vanga kamira kugedhi time yakanzi vari kupi vachibva famba vachibva vaenda but muroora akasvika achifamba pamwe chete nemurume uyu zvikanzi uyu murume uyu muroora baba aiwa tauya baba ichokwadi baba inini handirambi ndakanga ndakanganisa ndakanga ndine murume uyu ndiona achidana ndiri kumba kwake but zvakuitika patiri achizi baba akati tichedzere manext door mana chairman vadzivisei right ana chairman vaungana pamwe chete nana baba vacho vari pamba vachibva tingatifonere chi muridzi womukadzi timudzire mukadzi wake awanika taanayo panapa. Murume akabva afonerwa Zimbabwe. Murume pakufonerwa kwake akabva adzima foni. Murume haana kuzoonekwa right. Kwakazoita munhu akazosvika mangwana kuseni achiti murume uyu tamuona achitokwira bhazi. muridzi womudzimai akwira bhazi mushure mekunge afonerwa zvinzi mudzimai wako awanikwa ari kuno apo anga ari kumba kwa baba achibva adzima foni kukatoziva mumwe achiti kwenda tosangana inini ndichitodzika anga achitokwira akwira bhazi. Zvakaitika musi wemandi Tuesday chipiri manheru ndo pakazoonekwa munhu tikamuka chitaru chichitaura so isi Monday, Tuesday, Wednesday nhasi Thursday. Pavakaenda kwababa vakaramba kubva. Saka nezuro pavakaramba kubva baba vacho ndipanga kuti kana maramba kubva panapa inini uyu mwana wangu uyu wakatora mukadzi womwana wangu inini kuti waya panapa inyaya kuti uri kuziva kuti mwana wangu but kana mwana wangu achiramba kutaura newe handikwanisi kukuchengeta pano ibvai panapa vachibva varamba kubvapa. Saka vachiri kumba kwababa saka ndanzwa kuti iko zvinonzi kuseni kwanhasi baba vachinzi vati vakuenda kumapurisa kuti yavari kuenda kumapurisa ndeyekuti vati zvavakaita ndine nazvo ndiri kunoripota kuti vanhu ava vari kurambira pamba pangu. Okay, vachiri kurwara here? Kwanza vatogadzikani pakumira so vanenge vachisimudza makumbo nekukwenya vachiri kufamba pakaiva apa murume foni achitobatiki achitowaniki ende akatomuona achikwira bhazi akatomuwana. Zimbabwe ndio nyaya yekukaroi munoti kudini konayo zvikafamba zvakanaka mukoma KB mangwana ndinenge ndiripo ndinenge ndiri panzvimbo 21 minutes past 10 ndio pafika nthawe pali manje lekezani kati bakagurisa tiri kudzoka tichitora nhare dzenyu tinzwa kuti munoti kudini kubudikidza kane ichi chekukaroi. Pasa kutenda kuna mwanzatu Caroline Tulani Sitole watiwerengera kamfeso muntu ndi watonga pabodzi kana nambi azinango nkhani ziri kubwera kana hora za 1:30 masikati ya ntsiku ya lero uno papa Isabel regati mbunzwa akawadiwa vatereri kuti vanoti kudini kubudikidza kane ichi chekukaroi. Aunza nyaya ndiani papa hama dzemunzvimbo kusanganisa machairman
nevatungamiri kuti kubva kare mutori nedzimba dzakaparara kusanganisira mumwe mukadzi akataura mashoko ekuti vedway yangu imba yakaparara ndiri pano izvezvi murume kwake inini kwangu nevana nenyaya yemurume uyu asi handirambe kuti mhosva kuti ndakadana nemunhu ndine murume asi chokwadi kusvika nhasi handitozivi kuti murume uyu ndakamuda sei ndakangwirikana ndakupedza chivi naye kuti baba ava vaishandisira madzimai mushonga ndofunga kudaro. Good morning KB Naposho. Itai 4 happy birthday kuna Chandida pamwe chete kana Thomas Mateta Cape Town. Nasi izuva ravo rakakosha vane mabava day. Ndinonzi mainosa padhangwesi. Aiwa zvinokudzwa mukuru wemunyasha makabata chimuti musachiregedza bataise kubata kwenyu ikoko. Icho kwadi tindo tendai masani mucheki mukuru. Akachibata chimuti kuti dzvi. Fane osisi mutazvida chazesa challenges. Ndiwe wakazvikanyira wega. Ndoka ugamba rikamba yes rikarambanisa vakadzi vakawanda rikaparadza misha yakawanda nhasi uno hamba yasangane nane demo ari kuti panapa handibve ane beura apa ugamba wapera nekukwenya nhasi tawanda hwinya pasi ya Mchembo Gokwe ane birthday 44 years wakuziva ndokune murume wokupindira kakuko achinozotora mukadzi wemunhu kupinga kuchimsi Mchembo ndo wakazofira mukadzi wakazofira pakaenda kupinga amene kuti ari ku1 here kana kuti ku2 because kuti si Mchembo 1 ni si Mchembo 2 padhuze nepatikatira road show paya pachitekete pabhudi pachikomba right akumisha kwangu kako tawanda hwinya uri pasi ya Mchembo 1 here kana pa 2 tibate tinzwe 8 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje tinzwe mashoko anotevera papa Isabel nyudza igejo Zimbabwe Africa dzonga the whole world vamirira icho kwadimbo ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba wamukaseko akabata chimuti ipapo wanoshevedzera kuti itai mutema shamba kwedzo regai Samuel gaya chimuti wakabata wamukaseko mujongo ndi kwabulawa chimuti wakabata kudaro hiti muziba gumete chainge masara matambosi wamukaseko Cecilia banda pamkana budzi chimuti wakabata wamukaseko Wasu akabata chimuti Sababa pamwe chete na Isaac Ndebvu Wasu wamukaseko mndara wangu Star Given hariseko mazero mileage chimuti bakabata muri pasindoga ipapo muri kufamba nacho wamukaseko Agogo everyday is Friday variseko maindo dzanodza chimuti wakabata ndinozviziva wamukaseko Mosisonai marito mabarapo masagasi nachoni chimuti wakabata lolo baby chimuti wakabata kuti kwanza risiye ndiri kwenda nacho wamukaseko Mavenda chimuti wakabata mamukaseko Mose mabata chimuti ndinosa muri kutengesa muri kufamba kuti seko vachairi vemakombi vachairi vemabhazi nemapasenja kwamuri ipapo ndinosa chimuti makabata muri kwenda nacho paka Mutare kwa Mutare chiri kuti tani kwevamosabhu kwa chifi mtasa hanzi kudini ko kune mhuri yakafirwa mngoma KB nematambudziko ndiani akashaya kwakashaya ari mwana uyu zvaakaita akaenda kunze kwenyika achibva kugara nguva yakareba ndokubva adzoka paakadzoka ane mwanasikana wakadanana naye munzvimbo paakadzoka ane urongo hwekuti arikuda kuti aroore ndobva asvika aiwa ari munhu zvakadzoka kutore motokari yake akuita zvinhu zvake so mwana uyu ndokubva vagadzira nyaya dzekunoroora nokuzivisana kuti zvinhu zvedu zvichafamba sei musi ucharongwa chinhu ndokatae so mwana uyu achibva afa pufa kwakaita anga asati aroora but vanga uri pagadziriro zvakutozivikanwa kuti amukwasho kwanhenge ndikwanofanira kuroora madestiny kuti vanhu vazoungana zvagadziriswa achibva afa kudaro vabereki vake havana kufara nazvo mwana achibva avigwa before nyaradzo vachibva vashevedza munhu akauya pamba so munhu auya pamba munhu uyu akati ndichagara pano ndichibatsirana nemi handizi kuenda kusvika nyaradzo yaitwa svikanzi ngaagara so munhu uyu manje aigara akapfeka zvekuti vanhu munotoona kuti uyo muprofita uyu kana kuti iyo in'anga nokuti vanhu apa vanoita zvinhu zvavo vane hembe dzavanosimira dzekuti kunyange usingazivi kutoziva kuti avo ndimadzibaba ava ndaaboshwa right handitika achionekwa so vanhu vakazokwanisa kuti mazuva ati one day vachibva vaenda kwaSabhuku vachibva vanozoisa nyaya yekuti asi vanhu havana kuudzwa kuti basa remunhu ndiyei akangogarawo pamba senge hama vachiita zvavanoita vanhu vachibva vaenda kunoripota kuna Sabhuku kuti isusu hatisi kuziva kuti munhu uyo nguva yareba ari pamba ipapo ari kumbogarirei ndiani akanoripota vamwe vanhu vemunzvimbo imomo but mashoko azobuda manje ari kuti naSabhuku varipo pachikwata ichi
asi nyaya yakaitwa pasabhuku sekuti kwanoenda kunoripota ka but sabhuku varimo mugrupu yevanhu nokuti kwakabva mashoko kunzi tine vanhu vasimo munomu havasi kutokwanisa kugara munomu vatori nedzimwe mhuri dziri kurwara but handichavaoni munomu nenyaya yekuti vari kuti havasi kukwanisa kugara munomu nokuda kwemunhu akauya papi akauya pamba apa munhu akachibva shenza achivatora nekomiti kati inini munhu akauya nenyaya munoziva kuti pamba pana pakatika zvinorwadza mwana wangu akafa ari munhu akuda kuroora nekuita zvakati achibva afaniswa ndisingazivi saka vanhu vari kuuya vachiripota vachiti ivo vari kuda kuti munhu aende havasi kukwanisa kugadzikana munomu nokugara kwakaita munhu uyu nemhaka yei sabhuku haana kuburisa sabhuku achibva abvunisa kuti vanhu vakambotaura mashoko evavo ndevapi nokuti kana muchindigadza dare panapa ndoda kuziva vanhu vakauya neshoko iri kuti vataure vanhu vakazoburiswa mazita vamwe vachona vakatooneka kuti mudzimba dzavo havatorimo havasi kugara pamba zuva rakataura sabhuku mashoko iwawo richibva rabuda munhu yachibva akataura mashoko ekuti aiwa uyu ndakamudanira nyaya yekuti mwana wangu akafa zvandisinganzwisisi saka isusu tine zvatiri kuita kana uri mweya mutsvene uchatiudza kuti itai mundaute kwenguva yakareba zvakaita sei kana uri mudzimu uchatiudza kuti tichapira kwenguva yakaita sei ndokusaka vachigara ipapo vamwe vanhu vakatochimepo pakati taikumbira kadai mukatiza nyaya kwamambo chako chako munhu akauya pamba pangabvi muno mamusi kugarika nai baba Isabel pamba pangu pakauya muyenzi vanhu vemunharaunda vanofana kukomplaina here saka nyaya iyi patakaipiwa ine mazuva nezuro ndo patazonzwa kuti kune mumwe atozowanikwa nezuro ari kumamutare kurenge mabhazi achitonzi akatoonekwa ari mubhini achitodya atori baba nemusha munzvimbo iyi akatoonekwa nezuro ari kwamutare parenge mabhazi kwanza achitotora zviri mubhini achitodya vamwe vachitofonera uzikanzi vamuri kutsvaga vamwe vari kunoku saka ndiye mumwe munhu akateerwa pamazita evanhu vakaenda kwasabhuku asi sabhuku vari kunzi nezuro zvakare mushure mekupikisana mashoko vakabva vabudawo futi zvakare havasi kuonekwa futi vakabuda futi nezuro asi shoko hombe nderekuti vanhu vari kukombolena vachiti munhu akauya pamba apo ari kugarirei ipapo kana akauya pane zvaarikuda kuita kungave munamato kana kugadzira pamba ipapo ngaagadzireke aende ari kurambirei ari ipapo uyu mubatsiri muyenzi akauya pamba achida kakubatsira mhuri yanga yashakirwa nani nemwana mukomana uyu anga achitarisira kuti aroora akatogadzira nyaya dzikuda kutoroora zvese but zuva vanga vamirira date ende anoshandira kunze kwenyika paakauya pachindau nyaya yangu yekugadzira ndisi ende paakatoenda achitozika kuti anodana nemusikana uyu akatora nguva but nemusikana wake vaicommunicata vauya ikuzvina kuti taakuda kuroora mukomana achibva mukakafa nematambudziko uyu iye mubatsiri uyu aita nguva yakareba sei achigara pamba pari kubatsira atonziko zvinoziva kuti topinda mu3 weeks akubva vanhu vafa akangogara ipapo asi vanhu ndivari kukomplaina kuti uyu munhu uyu aiwa ngaende saka iko zvinozi pakataura nyaya inozvino kwanzi kune vamwe vaitoti kwanzi anoenda kupi achibatsira vanhu baba Isabel vanhu vari kukomplaina vakawanda sei nezuro vanga vasvika 6 pa6 ivavo ndio pane 4 vakatobuda vasimo mudzimba dzavo kusanganisira 1 wokuwanikwa parengi kwamutare aunza nyaya ndiyani baba vemwana wokuonekwa kwamutare ndo vaunza nyaya vachiti pane zvimwe zvinhu zvandaimbonzwa but ndaisaziva kuti shoko inonge richi chokwadi ndakambofirawo nemwana wangu kumashure ndikabata baba vangu vanova ndo vakuonekwa mupindu uku saka ndakutofunda kuti baba ava vanokunonge vane chokuita ava vakafirawo nemwana ava nechavakataura vakangoti muyenzi wangu pamba pangu haana zvanokanganisa vanhu ende haisi mhosva amusati zvenyu muchataura 7 minutes past 11 ndo pafika ndawe pari manje vanhu ngavatenge midziyo iriko mazuvano yekurimisa iyi kubva kurima machinery and technology awane nguva yekunoromba unenge uchitorima uri mumunda vako awane nguva yemakuwa kana kuenda uchimbotaipa nemadzimai vanhu maiwe lekezani katimbe mafarani tevera timbotengesa kuitira kuti tikwanise kubhadhara marenzi atabasa familia yedziko raZimbabwe nakusankhura kumweko kwamunoita National FM KB naBhozho mubatsiri ita kuti sabhuku varase njere ndinonzi Poka Njuti Dhedhi vaAngel mukwasha uko matirira ndiri kubhorodho vari kutaura chokwamutare kwanzi nemumwe kozvatati munori vanhema zvamadarika nemumusha mangu sabhuku kwanzi vanonetsa kwanzi vanonetsa vanotozikamwa saka vatereri vanofunga kuti tinobika mabhodhoro panapa tibike mabhodhoro
kana tikazorova chemumusha mako tinenge tisadarikana mukatini mako tikazorova chemumba mako ndipo unoziva kuti takapenga papedza ichimwe icho kwadimba rezimbabwe wamukaseko chenge masara madambosi pariseko pachendambu yapo wamukaseko miriam charovedza hisio tembo fanigawo kavani wamukaseko memori maruma wako chimuti wakabata ana mukawo wamukaseko wanoshetera kuti terence bobo main actor chimuti wakabata kuti tse haiseki ndebvu wasu mukuwasha mukuru kubva kwamutare wamukaseko dokasina ruthi magwaza vana pamutare ipapo ndana chiera ipapo wamukaseko the eastern igwe anoshida kuti Brian Samaita chimuti wakabata kuti tse wamukaseko chimuti wakabata kuti tse hanza ndichisiye tiri kufamba nacho pore Cloris Machiwaire akabata chimuti muri yeZimbabwe arimo mukati menzvimbo yekwamutare kwanza ndichisiye paka mapindira papi imboimba mzukuru handiriya simudza mpata tirove pakatsikatsika simudza mpata tirove pakatsikatsika simudza mpata tirove pakatsikatsika simudza mpata tirove pakatsikatsika simudza mpata pakatsikatsika simudza mpata pakatsikatsika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Hati. Ta kia. Jani kwa kudoka pakurulapa. Nicodemus. Maya mtuane wakati kana wakataka pakutebera njia na achatebera. Leviticus. Akauya pakutebera njia niko. Simon Peter. Wakapeta sera pakutenda. Mother Mary. Pioro. Warabanzi boyini for the pitani pro. Afana tuzipeka chane mturaima. Jumanda wakachiwemba kimenike. Simpiniti warabaiti. Then you're also with pinfo. Wakachwem. Simpiniti. Warabaiti. Then you're also. Akerachi. Po. Rigiti. Vo. Jakamira say. Ndapindira muri yeZimbabwe paka Beshnaf Chief Chamusa Sabu kunindanga right kune vari kuko katifambidzanei uku ndokunonzi kupinda mumusha kwandaita kako ndotaura nzvimbo ndotaura Sabu ndotaura mambo aminoti Paramount chief ikoko ndiani tikobva takopinda zvese zvakaitika kusora kwasurwa pane pamusha pakamuka pakapazwa mulaini maSabu kunindanga vanhu vachimuka kusendoko kuti takapindirwa kesu hatina kumboona manje kumusha kwene kasikiri karipo isu tiri matikiti tiri masiyaite isu tinokwenda kutsvaga zvaitika tisipo asi kumusha kunyange wabuda vanhu vanotoziva village rese kuti tsoka iyi ndeyaBush chitata chakanyemba ichi ndiani chikombo chetsika iri rinotsika rese rinotengera tsika kona kunyange ukafamba nazviguwe vanotoziva pamusha apa pamba apa panga pabiwa chii makabiwa hembe nezvimwe but kupaza ukaita ukatoona kuti hamuna zvinoshamisira zvakawanda zvakaita sei zvakabiwa handitika ndobva takakuronda tsoka nayo tsoka kwaikatangira kubuda pa10 yaitsika nematoes okay yapakati yaitsika nekokupedzesera uku kumberimberi ichibva yatsika yese sikanzi ndiEzira ndishugeta uyu ndiEdmond Pengesi uyu chifi ndamasaunyamba zvakati vamwe kuda vashiri isina tivatsirere pakazoda kuti bhaloni kati mkuru wangu Isaac Munzana vanhu vaironda tsoka vari kuronda tsoka chakazoita tsoka yaina kumbogara yasika vanhu vakatogara vataura vari murodi kuti hai ndianinge zvechokwadi paka pa10 pamunhu wanga uchifungira kubva pakabiwa kusvika kumunhu pamba pemunhu akaba pakareba sei akuma 900 meters less than kilometer pafupi 2 minutes akuma ndangotopindira tasvika pana kudaso tsoka ndeyako tsoka yapinda panapa guys murume anotogara pamba pevabereki ane 44 years dzekuberekwa iye hana mukadzi akaenda right zvadaro mukoma KB
akomena katipindei zvatiutsaka nditsvage akomushaka dodoke zvimwe zvese munozotsvaka kumashiro zvikati motsvaka tsambe kuseja wapindira kunodaisi vari kuona muna katundu baba secho yakazara swanzi tutsvaka dzimwe hembe vhurai musecho kudaiso kuonekwa secho yakadodha baba pane secho ine mabhandi yekuti unogona kupinda kumabhandi ugopinda pasendapa chakasimba chiyachiya chiyachiya chakafuta chiyachiya yange yakaloda its more than 200 hembe dzemukati dzemadzimai mataiti hembe dzemukati idzi zvese mapitikoti ndio zvanga zvakaloda imomo haufa chikomana ndovhatoromvaiswa kwasabhuku saka nhasi izvezvi kutaura kuno kwatiri izvezvi vanhu vakaungana pasabhuku madzimai vari kuenda ipapo vachinzi ane chaki ngaite sei ngatati kutori nevamwe izvezvi otowana zvinhu zvavo ipapo saka tamirira kunzwa kuti sabhuku mibvunzo yavo vachitonga munhu uyu ari kutaura achiti basa raanoshandisa zvipfeko zvemukati zvemadzimai asiri ake ari madzimai evanhu vanogara munzvimbo ndei but tisati yaenda kumberi musati mapindura toda kuti motibatsire Zimbabwe nyaya idzi hadzina kutanga nhasi izvokwadi pachiwesha apa pagejo rarupe apa muri mukati meguta reHarare makawanda mataona maitika zvinhu zvemunyika yeZimbabwe zvokuti kune vanhu vanotora zvipfeko last time takaenda pa South Park tikapinda mune imwe imba tikatoona murume ainazvo uyu aitotaura achiti iye kana ndafunga mudzimai ndinoshanda nechipfeko ichochi kana ndikabata chipfeko ichochi anenge chitori mudzimai wangu saka kune vari kuziva kwamakabata vanhu ava nekwazvakamboitika kwekwe veikoko vakataura kuti kudii nokuti uyu munhu mukuru uyu vamwe vatakabata ma12 years ma13 years vachiti tinoona ndituma vamwe vachitatumwa nambuya kwamakawanawo vanhu ikoko vari kuti basa rezvinhu izvi vanozvishandisei nderei uyu mati ane 44 years akambogara nemudzimai akaramba nemudzimai ari kutogara pamba pabereki saka izvozvo nyaya iri kudari itori nhasi utori kwasabhuku kutori nevamwe vanosvika 6 vatiwana zvipfeko zvavo paradzara vantu endi munoziva kumushaka vanoungana vakawanda vanonoka unobva wasimuka zienda unotsvaga chako ubva uchino isikireti ka chipfeko cheche isikireti kanyemba kunyangwe chikakeswa pawaya chinobva chanzika tauro pamusoro eka zvatetesoneni kuti netsakambo akababa Isabel baba apati kana pane vanhu vanoziva munhu akaimba song iyi ini namwe sendamuona kana neni andisandamuona nongozoti anonzi Grace Wave kana uchitinzwa kana wakateerera kana pane vanomuziva nditumirewo shoko kwaari kuti neni apa wakagona sando dzako kuti pa ukaona ukadzokorora waenda kana uchitinzwa kana uri muno muZimbabwe please but even uri kunze kwenyika namba dzabhozho unadzo dzangu unadzo ichokwadi timboita interview timbotaura tese wakazvironga sei kuti uri kupisa uri kushoka nenge moto tajaira kuti vanhu vanofara panongoti aiwa tinotenda Zimbabwe nokuramba makabata pachimuti muchineri pachidziwa the illegal structure wamuka seiko nhasi tatsikwa mustudio na Mr. Chirinda kubva kuUnilong unobvumirwa kuisa juraho pamba ndokunge waaplya kucancel ikakutendera inogona kuramba musuno andinokwana mumajuraho ngachingorowa chete aiwa vanga vasina kuaplya vanga vasina kubvumirwa vanga vasina juraho ipana noibvuma iyoyo tisatapinda muchitoro pane message hello Kanyemba naBhozho nyaya yemurume uyo yekukaroi ini ndinoinzwisisa ndakabva neko mishonga iyo ndakamboziita asi unofa uri rombe musataura zita rangu nokuda kwebasa randava kuita izvozvi ndavapasa iko zvino ndava kutobatsira vakadaro kuti vabude mazviri yes akambomanya nazvo hanzi mishonga iyo unofa uri rombe so mudzimai akataura akapupura kuti inini ndakatopatsanurwa muimba yangu nokuda kwemurume uyu asi handina kuzvinzwisisa ndakangoona ndaamuchivi ane mushonga but mushonga wake utarise munhu zvazvaita ugamba wapera nenhamo ugamba wapera nekukwenya 2 minutes past 12 rega tingopinda muchitoro nevasawira vedu veinbugs mujolo itai henyu asi one day
hamba ichasangana nane Beuda ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya to Bermuda Honde Valley wechele shedzai mudhara Kaspa Nyamindu katatu neni wacho porikitivu Honde Valley iri kupisa endi iri kuda road show ndiye ka Innocent Nyamindu wekuti mukatadza kunza road show ndofa ninifa nisaika toita ngusiri aiwa tiri kuenda ku Honde Valley aiwa tiri kuenda ku Honde Valley 20 tiri kuenda ku Honde Valley so mamuka seiko mudhara Kaspa Nyamindu mudhara Kaspa Nyamindu mudhara Kaspa Nyamindu pamwe chete na Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu Innocent Nyamindu po rikiti vo icho kwadi muri Zimbabwe ligandire mashoko ndichingoriwa ndichitizo apa sikuda kwanzi no time to waste treatment no time ligandi pana ngopinda muri Zimbabwe nyaya ndiri kutaura pana muri Zimbabwe ligandi shintiri chingoti Zimbabwe neche mu Zimbabwe inzwai pane imwe nzvimbo ine murume akanga vakadzi asete vakadzi kudaro anga nechigaro chehumambo Daniel Shuri Benefo wakachiwemba kimenikasha ndimambo ava ndimambo vane madzimai ava okay madzimai ava mambo ava vachibva vazofa asi kuti kuita madzimai ava pane imba ine mukadzi akazororwa kumashure kukatozoberekwa vana asi mukadzi akave kubva kutanga akatoenda imba yemukadzi wechitiwa akazororwa asi mukadzi wekutanga asisipo okay ndobvaita mumwe mukadzi right vana vakazozorwa pamukadzi wechitiwa ndo vakakura vachigara pamba nababa vavo imba yekutanga yakaita sei yakaenda isingadzoki pamba right mambo afa vana vaya vemukadzi mukuru wekutanga vachibva vadzoka zvikanzi imimi baba vakafa vari mambo muchibva mavaviga pasi muguva kudai hazvizirizvo baba ndevedu vanofanira kuvigwa mumbako asi pavakafa havana kuuya ava vakati isusu kana munhu afa takaita zvinoita sokuti mufi kuvafi nokuti zvamurikuta kuti asingazvizivi hedu asi ndimaonani kuti zivani zvikanzi tisu vana vemukadzi mukuru wababa ivava zvitupa zvedu izvi masine medu aya titori vana vani vamama ava ndobva vafukunura munhu vafukunura munhu ndobva vaenda mugomo kana kuti nzvimbo ine mapako vasvika nzvimbo ine mapako vakuenda kuisa mutumi mubako bako ichibva ratobvuka mvura ichibva yawandisa kuti vachisa munhu imomo havana kuisa ndokubva vaenda pane imwe nzvimbo yavakasvika vakangwena sei vakabva vaita kudaro but nyaya iri kunetsa iko zvino manje ndeyekuti vana ava pakafamba baba kuti pachigadzwa umwe mambo kusanganisira nema-DA vanosvika panzvimbo vachimira kuti mambo agadzwe vakati hatichakwanisi kukubatsirani kuti muri kunetsana nechinhu ichi tombomira takadaro so nzvimbo yandiri kutaura ina izvezvi haina mambo ari kutonga nekuti vari kunetsana asi vanhu vakapara mhosva mudzimba umu vana vaya vekumboenda vakadzoka vaivayo vari kutoudza vanhu kuti imimi maita zvakati imi toda mombe 4 handimosema pedu ndokari mambo imi izvozvi kune munhu akabhadhariswa kuti abhadhare mombe yekunzi adarika nepamba pavo nemudhudhudhu uchimhanya pari kudiwa mombe 4 dzekuti wadarikire uchimhanya nemudhudhudhu pamba pedu asi vanhu ava havasati vapiwa simba rinogadzwa kusanganisira nemamwe madzishe kusanganisira naMP na DA yes izwe pave nenyaya manje pave nenyaya ndiyoti pane n'anga iri kuuya pamba apa ichiti pevana vaya okay baba venyu imimi vane mushonga wavakatora kwatiri saka mushonga uyu wakuchida kubhadharwa vanobva ndisira tizviziviso asi chiri kunetsa chekuti n'anga ipa iri kuuya ine vana vekutanga vembe pamusi wekutanga iyayi vari kusvika ne saka izvezvizvi vakanzi izvo tikuda mombe dzinokwana kuita idzo 18 kuti mubhadhare chi mushonga uyo wotiro baba venyu baba vakafa isu hatinenge tinoziva izvo baba vedu vakafa plus hone vanhu vamuri kuuya navo vakudzoka pana vachita noisi isu hasisive noisi zvikanzi ndo nyaya iripo saka izvezvi vakaenda vachiti izvo takuenda kunotora mutumbi uya uyo watikamboisa mubako tiri kudzoka kuzouyisa pamba panapa ndivo vakambofukunura ndo vakambofukunura vachida kuenda kunoviga mubako mubako bukabuda mvura vakashayiwa vakandisvika pamwe pavakaisa pacho pavakaisa izvo zvinopa kuti vakuda kunotora zvakare vadzoka nyaya iyi yakaitika 2020 asi iko zvino zvinhu pakudzoka vanhu nen'anga vachiti izvo pane mushonga so ava vana vari pamarubvunza chinhaya muri yezimbabwe isusu amai vedu vakawanikwa kumashure kwaamai vavo
tikasvika tikagara mai vedu vakagarira baba vedu kusvika vafa tikaenda chivanhu chedu tikaviga munhu ivo vachidzoka vakati chivanhu chavakaita achiziricho vakafukunura ndokunoviga kwavo asi kuzvinhu vakuyenenganga futi vachiti pane mushonga wakatorwa kwaivo kana vachasviti vana vamambo ivo ngavabhadharika ivo mambo dzecho 18. Alright, nganibodzoka kumashure mbijana baba Isabel satapa mukana kuvateereri kuti vatibatsire panyaya iyi. Mai guru mudzimai wokutanga wamambo, yes, right, akaenda kumba kwavo nevana chii changa chaitika? amene chii chaitika ava vatozviziva nekuti pavakazosvika namai vavo yanga yaimwe gurupu yavo isine nevana ndosaka vachita vatozivana. Okay, mudzimai wokutanga paakaenda akaenda nevana vangani? Namba vanotora namba vangani? Okay, achibva aenda mambo vachibva zorora mumwe mudzimai ndiye akazogara pamba apa. Ane vana vakutambudzwa navo. Vana vangani? Vana vanodarika 6. Vanodarika 6. Mambo vachibva vazofa. Muri kuti imimi vana vemudzimai wokutanga vakazodzoka vachiti hamuna kuviga baba wedu zvakanaka. Chivanhu chedu muZimbabwe pane mavigiro anoitwa namambo. Ichokwadi. Sei vakuru venharaunda vasina ivo kuti vapindire pakuvigwa kwamambo? Ndio patinoziva kuti chii chakaitika ipapo. 1. Zviri kunzi mambo havana kuvigwa zvakanaka saka ngavafukunura. Pakufukunurwa kwakaitwa mambo vakuru venharaunda vanga varipo nekuda kwekuti guva haringofukunurwi. Ende zvinoenda kumapurisa nekumambo vanga varipo kureva kuti kana vakakwanisa kufukunura vakasasungwa zvinoreva kuti vakanga vatevedzera mutemo. Pavakaenda kubako kwanga kwakazara mvura. Saka vakuda kudzoka zvekare nemutumbi uya wamambo kuzosiya pamba nokuti zviri kutaurwa nen'anga yekuti baba vakasiya varomba munofanira kubhadhira mombe 18. Amusura kubhadhara. Okay, mutumbi uda kudzoserwa pamba nekuda kwekuti n'anga haina kupiwa mari yayo. N'anga ikapiwa mari mutumbi hausizodzoswa pamba. Unobva wavigwa kupi? Musange mumwe vakavisa nokuti pakaenda kubako bako rakabuda mvura izvezvi ava vari pamba avasitoziva kuti vakaisa mubako ripi. Ava wekutanga vanhu vari kuziva kuti bako rakaisa munhu nderipi. Asi vati kana musina kukwanisa kubhadhira zvinhu izvi takuuya nemutumbi kuma. Vana ava vambokwanisa here kuenda kuna DDC? Ndofunga kana singakanganise ndiye ainzi DA kudhara. Vakaenda here kunosvitsa nyaya iyi even kuMinistry of Local Government and Public Works vanoonaka nezvenyaya dzeumambo. DA vanotosvedzera kuti pakunyanya kwekuti vanga vakunzi kuchigadzwa mambo nzvimbo inofanira kuve namambo wayo haina kutozogadzwa nenyekuti vari kunzi vanhu vari kudhonzerana. Kana muchidhonzerana isusu hatina zvatinopinda. Chatinoziva chekuti paumambo verudzi munogara pasi magara pasi mosarudzana kuti uyu ndiari kugara umambo. Patinozopa zodzo chete kuzadzisa. Asi kana muchinetsana tosvika toona pane vanhu 4 pane vanhu 5 muzvibhakira zvoda kusimuka hatigari ipapo hatimiri izvozvo asiri basa redu. So kana musati magadzirisana hatiwi ikoko saka pakagara pakadaro. Vaunza nyaya kuNational FM ndevapi varikuda kubatsirwa? Vana vamainini. Vana mainini vari kuti kudini? vari kuti pasitendi chako tiri kunzi bvai. Tichinzi bvai kudaro tiri kudzida kuvigirwa mutumbi plus tisu tiri kunzi katibhadhire mombe 18 nenyaya yemushonga wakatorwa nababa vakafa. But vacho vari kukurudzira izvi ndevamwe vana vanove ndoimba hombe kana uri mushonga wababa vedu ngatibhadhirengai tose. 0713-938-538 0713-938-538. Ndiri kuziva kuti pane vari kutibata kalive paFacebook page yedu National FM Zimu. Tibatsirei, machinzwa chemuZimbabwe toita sei? Vana ava vari kunzi imi ibvai panapa pamusha nokuti isu ndisu takatanga panapa, amai vedu ndiwakatanga kuroorwa, saka imimi ibvai panapa. Pamusoro pezvo pane mari irudaka kubhadharwa. N'anga mushonga wakapiwa kababa mambo, right, havana kubhadhara saka parodowa kamombe 18. Mukangotadza kudaro chete mutumbi wa mambo, right, uri kuuya kuzoiswa pamba pano. Poitwa sei? 0713-938-538 0713-938-538. Inzwa zviri kuita WhatsApp platform yedu. Alright, hanzi vana vamambo avo vekutanga matsotsi ngavasungiswe. Ndinonzi batapiwa ndiri kuStone Ridge kudhemu. Hanzi ngavasungiswe. Nyaya iyi yakaenda kupolisi. Okay. Mushure mekuti veun'anga pavakauya vatori nezvimwe zvinhu zvakambwa vachikanda pamba. Zvimachire zvavakanda pamba. Vachiti next time takuya nemutumbi. So vakaenda kumapurisa, mapurisa kwanza vakadizvo ndezvemufamily menyu. Okay, yamunotaurirana. So ivo vakati kutaura tingono kutaurana, but kana munhu akuuya achikanda chinhu pamba pedu
imhosva tinofana kubva kuripota kumapurisa nekuti akukanda chinhu chisiri chepamba pedu chemishonga yake achikwanisiri kusvika kumapurisa kuti akandiro chinopamba so kumapurisa kwanzira kuti taurira naye apa toda kumbofambira timbozwa kuti vana vekudonhera mumvura kudhemu riri kuchitungwiza vabuditswa here uyezve zvapapi mangwana chazenge tichikudzai nyaya yesabhuku avo vekumasvingo avo vekutora musha wevanasikana vachiti havana kodzero yekugara panhaka yababa uyezve ndakapawana baba vavo vananga vatambure zvavo chief ndichataura zvakawarira navo nhasi ndichivabvunza kuti konai chief ndizvo here zvinoitwa vana pakurarama ndizvozvo imi baba isabe muri kuti muridzi wemudzimai ndiye akanobvisa tsvakere kuno akazonobvisa mari mushure mekunge musikana uyu ararambwa handiti kunoti ndiye amurume nokuti kuita mwana zvinoti uri murume womunhu here vanhu vakawanda vakaita vana nevakadzi vasangana mustreet vasangana kumaloji vachingomichisana mobva maita mwana but mukadzi iye anogona kuzoroorwa nomwe munobvisa mari muridzi womukadzi ndiani so akabvisa mari uya uyu ndokutora mukadzi akabetiswa nomwe murume achiti ndichakuchengeta zvisene mwana wako kunyange warambwa ndazvigamuchira right ndokugara nemukadzi mwana kuzva achizvarwa preparation yekutenga chikafu mwana mu2 years janioroshiwenibenifowakachiwembakiminikasha muridzi wemukadzi uyoyo ndokuya ndokutsvetera mukadzi uyoyo mukadzi ndokutiza murume ari basa murume achisvika pamba ari kuona mumba mukadzi hamo kuzoongorora hembe hamuna ndikuona mwana tezvara kuno hako ari kufonafona isi kudavirwa nhasi achifonafoni kudavirwa nemurume zvivanzi hey be careful usafonera vakadzi vanhu usafonera mukadzi wangu ndiwanikewo zvivanzi seuchiti mukadzi wako mukadzi wangu ndakada mwana tezvara ndikanoroora nditori nelist yandakapiwa neimwe mari yandakada sei yandakabvisa zvikanzi sorry iwe ukaendesa mari but ndini mudzi womukadzi nekuti ndini baba yomwana wanga uchichengeta saka mukadzi wangu ndaenda sei ndatora vabegosha chipande vanatezvara vanatezvara ndauya ndiyo nyaya iripo but pane vanhu ndinavera achiti baba vemwana vakati homukwasha rikati moita tsvakurudzo tichationa tichokudavira nyaya yako but dzokera kupi kuenda kumba vanatezvara vachitsvaga mwana wangu ndokumutsvaga zvichokwadi ndokumaona ari kumurume akamumitisa zvikanzi baba naamai handidi kureverai nhema murume uyo akanichengeta ndinema muviri akabvisa mari kwenyu hongu but iniwo nende tsvakurudzo dzangu ndaona kuti handingaite mitupo yakawanda ndadzokera kumurume akandipa mwana kuti ndirevete mitupo imwe chete ikoko kwete handiendi ari pano ndiye murume wangu 20 minutes past 11 so murume uya wokuchengeta mukadzi mai ari kuti iye Zimbabwe ndakaroora inini kusaroora zvisa zvinoita usikuroora ndiite sei pari zvinozvi rekati mbonzwa kubva kwadiwa vateereri ndinonzi kosheni kabvembe pana shinga kumudzi urongwa uhu hapana chisingabude zvabuda pachena izvo zvakaitika kugweru ndikosheni kabvembe pana shinga kumudzi kanyemba ndinonzi Cosmas Kamoto ita happy birthday kumwana wangu komana anonzi Shoni Samuel Junior Kamoto nasi birthday rake asvitsa 16 years. Wow, happy birthday Shoni Samuel Kamoto Junior. Murungu akutimizire manango makore yarawanda. 21 minutes past 11 ndio pafika nthawe pali manje. Tichayamba kana Kasolaga Premier Soccer League match day number 8 Saturday 18 April 2026 Independence Day. Yes, kunenge kuchitamba ka Herenchos College versus FC Hunters ku Rufaro Stadium. Asi ikoko kumapisa ndiko ka kune Independence Trophy Uhuru Cup final Scotland FC versus Highlanders musi wa 18 April kumapisa Matebende South Province. So mutambo uyu tinenge tichikupaika live pachimuti kubudikidza ka nevakomana veko Bulawayo kusanganisira Katulani Munyandi. Yes, todzokera zvakareka ku Kasolaga Premier Soccer League Sunday 19 April 2026 Agama FC versus Simba Bora kuwadzanai kushamba. Caps United versus Teo1 ku Rufaro. Triangle United inenge ichikwiyana mapikiti na Manika Diamonds ku Gipo. FC
Platinum versus Mozi kumandava. Hard Rock versus Ngezi Platinum Stars kuchawanda. Wednesday 22 April 2026. Scotland FC versus Dynamo Sukurufaro. Chicken Inn versus Highlanders kupapa Field Stadium. Then ZPC Kariba versus Bulawayo Chiefs kunyamunga. Ndio kamitambo ya Kasolaga Premier Soccer League match day number 8. Lekesani kati vanango 0713938538 kana 0789600748 wopinda live pachimuti. Hello pa National FM. Halo. Zirisei. Murisei. Muse. Tukudasema posho na kanyemba. Ziriseko mkoba wedu. Aiwa indiri nani zokuti. Trukumbira mudzikise volume ya radio muterere pa phone. Hello. Kana phone yinyu ikatatruka terera pa phone regai kuterera kapa radio. Heka 0713938538 kana 0789600748. Motivational quote of the day tukuipasua kana coach Brian Ngosi alikuti iwo kana ukapasua nkonde wa kusankhura ndipensalini pa uninyanganiro wakakusankhura bwino padongo pacho uninyanganiro wakakusankhura bwakuipa kuitira kuti ujailire dzileke kusakuwawa kucha kana kuti ntondo pamwepo pabzinenge bzaramba kufamba bwino kana kuti bzaramba kuita kana ukapaswa nkonde wa kusankhura ndi penselini pa uninyanganiro akakusankhura bwino panongo pacho uninyanganiro akakusankhura bwakuipa kuitira kuti ujairire bzileke kuzakuwawa nkucha kana kuti ntondo pamwepo pabzinenge kabzaramba kufamba kana kuti kuita. Even when asked to make a choice, it is not everything and every time you choose right. Learn to flex, it shapes you to avoid regret, jailing into the future. Even when asked to make a choice, it is not everything and every time you choose right. Learn to flex, it shapes you to avoid regret, jailing into the future. Paunopiwa mukana we kusarudza hapasi pese paunotarisirwa kakusarudza chakanaka. Zimwe nguva unogona kusarudza zvisingatarisirwe nevakawanda. Izvi zvinokubatsira kuti usazorwadziwe munere mangwana pazvinenge zvatadza kakuita. Paunopiwa mukana we kusarudza hapasi pese paunotarisirwa kakusarudza chakanaka. Zimwe nguva unogona kusarudza zvisingatarisirwe nevakawanda. Izvi zvinokubatsira kuti usazorwadziwa munere mangwana apo pane zvaunenge watarisira zvikatadza kufamba mune zvakanaka. Ndiyo ka motivational quote of the day mafara yara videra chikungu yatiri kupaswa na coach Brian Ngosi kusiya nthawe ziri pana 8 minutes past 10. Ive munango alipantedwe paita munango. Hello National FM. Hello. Mamuka seiko baba? Tamuka zedi. Tiri kutaura nani ari kupi? Tawanda Goromonzi. Tawanda pa Goromonzi hapo. Ziriseko Tawanda. Ndakanaka boje wakati warova kani warova. Ndiko ngoti tikiti bvunza tatanga kutaura. Rikiti bvu. Wachinzwa chepakaroi. Chepakaroi ichi ndachinzwa padiki avo ndikandangota ndikudangota kuti murume handiti. Usade mukadzi womunhu. Ozi mukadzi womunhu hauzoti kuna pakatora mukadzi wake ari kunonga ane mhiko dzakamisa uzoti zvakakomba sei. Vasikana variko, vakadzi vakarambwa variko. Achinoita tozoda mukadzi womunhu uyu vasikana vane vakadzi vana vakana kutoenda kugava. Ndizvozvo. Vakadzi vanenge vavangodero, ukada mutsvuku, ukada mutema, ukada akaonda, ukada akasipa. Icho. Mudzimai womuridzi abatwe. Aiwa mudzimai womunhu haana mazivo. Tobva tingiri kuti mwana mukadzi handiti. Ungu murume unopoya kuti chero wada kupoya kutsvaga kana musikana chero munhu ane mwana hwani. Wachibva nemukadzi muri kuichizana kuti ndikubva wada mukadzi womunhu. Azviite. Dzika chinenge rakadhakwa muzvinoto zvese zvakatongo pane pakatoresheka here baba. Pakaresheka chokwadi. Neshamwari dzangu dzakangodero kwachipangura kwavhora kwakutsiwa kwese kuzomunyati. Mama mandiridziro katonga Simon mutambi kai kuti hadzi kudarana ari kure. Right. Aiwa maparo zvakanaka. Tosangana pazvemunyati musi wa 9 May.
Kutona ini mei. Ehe. Aiwa ndiri kuona ndakapfeka jezi remanhu kubvira kutrauzi kuenda kusheti nekuenda kubhachi kwacho. Tawanda. Titso. Nice one. Tinotenda 0713938538 kana 0789600748. Madzinzwa dzatsudzurwa nababa Isape munoti kudini konadzo. Lekezani katibve kuti ndiani munango ari pantedwe. Hello pa National FM. Mamukaseko wakomana kangorongoro jai. Zviri seko utungamiriri utekwa-tekwa hwepamusoro-soro. Mushe muri kutaura naMr Intelligence Calvin Joao. Pachingoma farm. Zviri kudiko kuHarare. Kuharare kwakanaka mukoma. Handiti ka. Saka matotaura kuti sabhuku awo akutodyawo mubhini era. Sabhuku wasati. Vangobuda pamba. Ndakatati pamwe wakutodyawo mubhini kita chaiwa zvanaka kaizvi. Ika zvanaka ka tinenge tauda toti lead by example ka. Usadaro Kelvin Joao. Right, rege ndingobatite pakaro ipangu apo chemurume wekukwira bhazi uyu. Alright, aiwa ndandoda kungovaudza kuti munhu wekukwira bhazi uyu ndofunga pamwe vhiza rake rinenge rabuda manje. Rokuenda kupi? Hakutoenda, handiti haana kutoenda ari kuenda kupi. Kutobuda muZimbabwe? Vhiza rake rinenge raita manje, anongosara chingorowa gwenya kwenya, hapana zvekuita. Isu takamumirira kukaroi. Aiwa kunodigwa, handiti akatokwira bhazi akatoenda. Todoti abatsirika murume uchikomba nemudzimai wake. Aiwa anomubatsira kuti kudiko bhozi awa handiti waitofadaya wakahwanda wachitomuhwanda wachitotsvagiwa shamwari yake ichitohwanzawo. But imimi varume munozviitireiko zvokugadzira madzimai enyu? Mati chii wakanyeba? Ndati munozviitire zvokugadzira madzimai enyu. Kana kanzi wani inotobvumira kusajirawo pamba pako wani. Icho! But unogadzira mudzimai asingazvizive here? Izvo manje inenge yasikireti yako manje munhu kuti pamba pako uda kusajirawo here kana uda kuisa heji. Haisi hama yako kamudzimai uyu. Aiwa zvikana handiti bhaibheri roti manyama imwe chete isikweduka kuhuru kwetinoita kuti tiri nhindi ibodzi. Saka ivo vanokwanisawo here kukugadzira? Wakatowanda ndogadzira, watogadzira usingatozivi, tisingatozivi futi, saka anenge atangirwa. Okay. Saka aiwa kutoisa fenzi pamba pako ndiyo unoziva kuti unoisa jira here kana kuti fenzi kana kuti reza waya. Bozhe chakanyanya ichi. Alright, ingosweresai vaviri vatatu. Kowewe bhero rezvipfeko yada kutengesa dakaita sei uyo fesi yoko. Ada kuvhura table, free market. Alright, ndingomutoti mumashasha yese nobada kuti mai Craig, mai Nos kana mai Chingaipe, King Maramba naSteven Siabua madriver emagonyeto epamagwayaza. Aleki Goda Urusei naLemington Chingoma namanager wangu Jini Rusere pano pachingoma farm panapa naEso Prumero. Ndoba nango tinashe gotwa na Victor Katiyo wobva mani muitiro Boss London British katatu. Ndoba tango ti happy birthday kuna Thomas Mateta pa Cape Town. Boss London British katatu. Boss London British Chingaipe. Boss London British Chingaipe. Boss London British Chingaipe. Po! Rigidi! Vo! Unobvumirwa kuisa juraho pamba ndokunge wa apply ku cancel ikakutendera. Inogona kuramba. Musuno andinokwana mumajuraho ngachijuraho ashingorowa chete. Aiwa, vanga sina kuapply. Vanga sina kubvumirwa. Vanga sina kuposta. Juraho ipana noibvuma iyo. 0713938538 kana 0789600748 paita munango pantedu. Hello KD zvirisena bhosho. Zviri seko gocha. Gocha aripo wakomana. Ini ndakataura wani kuti hanzi mukati munhu magetsi. Magara muchizvitaura baba Purity. Asi wani hatisi kubvuma sei kuti magetsi. Akusanzwa chete. Beta wabatwe ngawafambe zvinhu ngazvifambe munyama zvofamba zvofamba. Baba Purity. Muri kuzizwa zvamuri kutaura ka? Kuti kungoswinywa chete kuswinywa usingafambwe nekasvosve amai we unotadza kumira pavanhu. Hanzi kubva mukunatirwa kwatenda mukutsvinyiwa. Naye kure zvikuru nyaya zvikute madi kugara dare nazvikuru mumbotaura nyaya dzina zvikuru.
Baba Isabe vanotaura wani. Imi muchivayambira. Hazvina kunaka izvi. Foni yemunhu, foni yemurume ndomhiripiri, mukadzi wemunhu ndomagete. Hazvina kunaka izvi zvichiitwa narume. Uyo murume zveshuwa zvataura Mr. Intelligent ka zveshuwa anenge awana basa kupi? Anenge awana basa kuchena. Aiwa, aida kuenda kuFIFA kuWorld Cup. Anenge akupedza. Pakaipa. Afanana nestaff uyo anozodzoka kaka. Saka panoitwa sei manje apa? Nyaya iripo ndeyokuti dai zvaita zvinhu zvotogadzirwa nemuridzi wacho. Okay. Dai zvaita hama ishamwari wotonyengetedza kuti shamwari dzoka tigadzire daro kuona munhu auya kudaika anenge abvuma mhosva yake kuona auya. Zvakuda kutaurirana munhu wodzoka zvinhu zvogadzirwa zvopera. Uyu mukadzi uyu haizi propati yekugara pamba iyi, ngaiende kumba kwayo propati. Oramba mudzimai. Kushopu kwaikatemba ngaidzokereko. Yes. Haite kugara nepamba. Kozota webherero tiwazukuru tukatewa nabhozhonzi tiwazukuru. Aiwa bhero remapesira hazina kunaka iyi. Bhozi chinoitika mumwe anoshandisa zvakawanda panhumbi dzemadzimai, anoshandisa zvinhu zvakawanda. Kutora simba rawo kuita ubobobo achisangana nezvisina kunaka, ari mabasa emushonga hazvina kunaka. Saka inyaya ifanira kutienda kwamambo nyaya iyi. Sezvo iri kumatare edzimhosva regai tinzwe kuti achati kudini paari kubvunzwa nezvenyaya iyoyi. Izvo ndokwainofanira kutoenda ikoko kupitika. Vanhu ngatiteerere, ngatisiyei zvakaipa, ngatishandise maoko edu, maoko maranda kuita basa rakanaka. Tinotenda kana wafunga ita madzimai kuitika inasona pachena uro madzimai yako kana 50-100 hatirambidzi ezvinongodigona kuvachengeta. Yes, unobvumirwa kuroora madzimai akawanda zviri pachena zviri kuonekwa nevanhu vese uye kana vawirirana. Inga takataura kuti rekeni madzimai ngaechidzoka tokanda munyanza yaenda zvachose rekeni takugara zvakanaka. Ingoti turu tinzwe gweja. Ndinongoti misepi marunga makani zvenyu muri sei nasekuru wangu mhofo bozha muri sei. Tinotenda. Mr. Intelligent makadi amai purity mainosta gogompofu makadi kuona vazukuru venyu zvavari kuita gogompofu tsore vazukuru venyu niti kutsoro varume wangu wabiyangu kuno ndozoti kuna tina chigotora Brian Madziwanzira Checkman Matono Fortunate Madziwanzira tichaona makuerere na Regaisa Mogwaya Baba Simba Jitumpwanya Recton Chingoma wakadi zvako ndoda Elias Armando Blessing Chimutondo wakadi hako na Takadesia Kurima na Maxo Chagwena Norombo Nmuri kwaje kiwa na sekuru Chagwena na Chagwena kumusha kurishinda Dorothy Mpishe kunambia kuti muri kwa monda ese kwa Chidzura makadi zvenyu ndida kuti munditire po katatu kuna nonzi Elias Armando Firimoni nyerenyere Brigadier General Fidelis Monda po rikiti vo titakure wakumalizira halo pa National FM Kebina Bosho zviri kufambe mushe mutara na Addington Mpwanya baba vasimba tinzwe baba Simba uyo murumo yowe zvipfeko zvemadzimai ka aushandisa mishonga mibobobo chaiyo unonzi gondo waturuka igondo waturuka. Alright. Nekuti maitiro ari kuita since asazvambonzwa zvichiitika muno munyika yeZimbabwe zviitwa nemurume mishonga. Saka mushonga wacho unoshanda sei? Zvaanoita manje anenge zvipfeko zvaanenge akatora zvezve zvaanenge akaisa mubhegi zvezvo. Mudzimai wese muridzi wechipfeko ichocho ndiye waanenge achishandisira mushonga mubobobo. But zvoshandei zvobatsirei? Kwaari iye zvinhu zvichimuitira ngoma KB asika anenge aitokwadza madzimai varidzi nekuti anenge aitowashandisa usiku asingazvizivi. Alright. Saka iye kwaari zviri kumufambira zvakanaka. Kwaari zviri kumufambira? Kwaari zviri kumuitira bho but ndachikumbira kuti ngadzingwe mudunhu murume unoti ari kukonzeresa ende sabhuku kana kuti mukuru wedunhu achizvinzwa
ngaamuburitse nekuti achapedzera asvika kumudzimai wasabhuku wacho mudzimai wachii wakamusekerera anotedza asvika kune mukuru wacho wedunhu. Huntington Mpwanya iwe ndida kutoti kana chief achizvirwa ngaateerere mashoko angu andikutauraya kuti ngavamudzinge nekuti vakamusekerera vachiti akaita kumadzimai evamwe ka achanhanira kumudzimai wake ndopatana kuti hana kungwana. Saka nyika yachaenda isina vanhu ndeipi? Kwete anoenda bhatika ngavatogara vakamungwarira murume yengu vatomutambura kana mizenzi. Anobva uya kukuwadzana 5 ka? Kunokuwa tiri kumuona tiri kumuona zvachose. Ndokunge asauya. Avaiwe Baba Simba. Dai manga mune foto rake mamisa pachane utamuona murezi mabhuya muona muno. Nota achaenda kunyiko kukanyemba budha budha. Uko ndo kwanofira manjoko. Ngambozviedza ona. Ngambozviedza. Koma kebi koma kaenda kwa Bojongora kumba kwa kuza Bojongora vanomubona mutendera. Ngaende kubudiriro. Anopera sina tombosvika. Zvingani kwa zvakafa zvakatitarisa. Maende kwa kufakoze kwa neta zimbo anemangwara. Rega tinzwe kuti dare ragarwa nhasi pachabuda kunzi kudii. Alright. Aiwa handikangomuta vateereri vese vakapitirira chimuti mungondedzera gogompofu katatu. Gogompofu po rikiti bvu. Quarter to weekend china chinotapira kuti tapi Thursday 16 April 2026 13 minutes past 12 zvanhasi zvaita. Zvaita. Ambene weikoko. Zvaita. Kana zvisina ingoti fonirai tiwedzere futi kusvika na 6 atotsudzura atimire vanenge vachida kusvika kwamuri baba Isabel kuti vakunzirei kanyaya munobatika sei. Icho kwadi Zimbabwe kamida kuti bata munotibata panamba dzisina chipomero namba dzisinganyadzi namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa chenge masara madam bosi kwachienda mbuya po rikiti bvu. Nhumba yemuonekedzano momento ya brillianto. Simon Mutambi CK Cobra Kings danana ikwenyu ikoko.